It is with great sadness that we announce the passing of Joseph Mutangadura, uyo anga achizikamwa nenzvimbo inonzi kwaMutangazi, uko kwaakuchimwiwa uye kugotywa zvakangonakisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nguva inorwadza kumhuri kwaMutangadura kurasikirwa ne a father and uncle, a breadwinner nezvimwe zvakadaro. Guys, unotoona kuti kwatapindwa nei senyika. Vari kunzi vapindirwa kumba kwavo kuLishin Farmhouse Estate, uko kwavabva vangopindirwa after midnight vachibva vasiyiwa vaurawa. Zvaita sei? Kodeni vanhu vaba mari vakasiya munhu ari mupenyu zvekuzotora mweya womumwe munhu zvinoitawo here guys? Mutangadura vanozikamwa nekushanda nevamwe zvakanaka uye just being a hardworking businessman, vachiestablisha mahideouts aya anova iwo anoita kuti aiwa vanhu vawanewo kwekutandarira kana vachinge vaura mari dzavo. Zvino zvichaitwa sei kana zvadai? Tiri kungoti isusu kumhuri kwaMutangadura aiwa wanai kunyaradzwa nezita raJesu. Mwari vatiitira zvakanaka panguva yakadai, vatinyaradze nemwoyo yedu yese yakaputsika. Kubva kuZimhot Gossip nevese vatinoshanda navo, kubva kumhuri yese tiri kuti isusu aiwa tinomira nemi panguva ino tichinamatira kuti maperpetrators aya abatwe, vawinzwe to justice.